Zolera kuti kana tikauya kuzona matapano mapindiro awauya waita hatina problem nawo, asi mabudiro ako enda uchichallenge adambudziko kuti my end is better. Zuva rangu rezonda haringapere rakadaro. Ndauya ndakachoboka, ndauya ndisina mari, ndauya ndichishoreka, but pandiri kubuda ndiri kubuda ndiri loaded. Ndinanodinzwa here panapa, ndinanodinzwa here panapa. Patinosangana muprayer dzidza kuti kana ndikatanga kupinda muprayer ndinogona kupinda ndisina vision, ndino confusion, but if I begin to pray ndikapfugamana mavhindikanamata Mwari werugare unozviratidza. Ndinewa ndiri kuparidzira here panapa. Vatari padhuze kuti matangiro ako shamari handina basa nawo. Varume pakati pedu hatina anotirangaridza razuro, hatidi munhu anotirangaridza razuro. Nhengi tadai, nhengi yakambodai, aiwa. Pakati pedu takuda kutoenda kugreater dimension. Ndinari kundinzwa here pano. Wakamboputa fodya asi wakaregedza. Wakanga usingambonzwi asi musikanzwa yakapera. Zvoreva kuti Mwari vari kukugadzira. Vatari padhuze mudzoti vapatient neni. Mwari uchandisunungura. Ndosaka tichinzi vatendi. Zviri kureva kuti tine chiratidzo chatiri kutenda. Tine picha yatakaona munyika yemweya yekuti matangiro edu haana basa. Takatanga tine chigamba asi tinoidhiraivha mota chete. Handina anondinzwa. Takatanga tichifoira chikoro but vana havafoire. Handina anondinzwa. Ndoparidza here pano. Chakatanga kuonekwa nevanhu mahobi, asi chiri kuonekwa naMwari pakupedzisira muchato. Saka vanhu vanotanga kuona mahobi, woti Georgina ndewe mahobi, Silivia ndewe mateya. Pavari kuona mateya, Mwari ari kuona achitamba masteps, kick and look. Zvoreva kuti vanhu rongai henyu, asi tovera vanhu inovira pasi. Ndinanodinzwa here pano pasirani. Vanhu fungai henyu, vanhu expectai henyu, but mapedzisiro angu akapenga nacho. Ndoparidzira umwe munhu here pano, aripo here akambosekwa pano, zvikanzi hatisi kuona direction. Aripo here akamboshaya basa pano, hauzi kuzopera uri veja, uzopera uchigara mune yako. Ndinanodinzwa here, handina ndandagara muhane rumu, ndopandatangira. Handina basa ndakagara pashi, ndopandatangira. Ndanangana namai, pane kwatiri kuenda. Takatanga tichigara zvidhina, ngati taakugara makauchi. Takakanga tichichovha bhasikoro, ngati taakudhiraivha mota. Takakanga tichisekwa, ngati yezvino vanhu vaakufara vainezvo. Pane patiri kuenda. Hata vaviri vatatu itai vaipatient neni. Muudze kuti vapatient neni. Ndinari kundinzwa here pano. Varume taramba kusekana pakati pedu, nekuti hauzivi zvandinonzwa Mwari achitaura. Nekuti ukabata munhu unonzwa Mwari vachiti basa rako riripo. Haikona kundiseka nhasi ndandirirova. Ndine hope dzandakaona, ndine chiratidzo chandinonzwa. Ndosaka ndichiramba ndichienda kuimba yako. Ukandiona ndichipa pane chiratidzo chandakatenda. Josefu uripo here pano. Uri kuti ndakandwa gomba nevanhu, asi Mwari unondimurutsa, unondigadza mupalasi. Ndine anondinzwa here pano. Uzari vadhuze kuti don't fall on the wrong side of history. Ndaunoziva, ukandiseka izvezvizvi, nekuti handina gogose yako, inini ndichazozvirangarira muhistory kuti ndiye uye wekundiseka.
apa ndinenge pata rangu haikona kuya woneseka kana woditira makuwa. Bhaibheri rinoti zvokashiri kanozvitakura zvopinda munzeve yemunhu wawataura. Zvoreva kuti ukandiona ndine sandaki bhaibhata, iwewe huya uidekareja kuti asikana haikona kutarisa sandaki. Mwari wako uchazviratidza. Lora vision pasi. Though it may tarry, it will surely come to pass. Ndinanonizwa here pano. Ari kuti mufundisi ndine zvandakamboona munyika yemweya. Ndine position yandakaratidzwa naMwari. Handisati haya ndapindapo. Asi ndiri kunzwa kuti wakatendeka wakanidana. Aripo here anonizwa panapa. Varume weSatani monene wenhema. Vakatiroya vaida kuti tipedzise mukuparara. Vakatinokorwa tsoka vaida kuti tisazodraivha mune ramangwana. Pavanokorwa tsoka akangaona potential. Achiona ramangwana rakajeka. Ndopavakakanda zvitsinga. Ndopavakati mudyisei. Kuti kana munana wakuda kuitika uzovapoteka. Ndine nhau yangu yandauya nayo panapa. Zvinozodza ndezvavanhu. Kana nguva yaMwari yakwana. When time is up, time is up. Ndinari kunizwa here panapa. Zvoreva kuti kana takaroiwa kuti ramangwana rizoparara. Nhasi Mwari wataura nesu. Kuti though your beginning is small, though your beginning inekuzvidzwa, but your end shall be greater. Ndine vanhu vari panapa vakatoenda kugraveyard vakaita funeral yekunoviga hope, nekuti vakafunga kuti Mwari mazuva awanda zvamakataura zvisati zvaitika. Ndine vanhu vari panapa vakatoenda kufuneral vakatoita zvese, vakatoita body viewing, vakatoviga chiono, nekuti vari kuti Mwari makandiratidza ndiri mune imwe imba but handimo wani. Nguva yareba Joseph uri muprison, Mwari haana kurasika mepo. Hama dzake dzakanga dzamukanganwa arimo, but ari ikokoko Mwari vakanga vakamisa sembeu yaimera. Ndinari kundinzwa zvoreva kuti no matter where you are in life, your destiny is greater. Ndinari kundinzwa here pano. Ndinari kundinzwa here panapa. Ndaunamata kuti Mwari ndirangaridzei hope dzamakandipa. Makanditaura ndichava mukuru, ndichava musoro kwete muswe. Zvino Satani wakuda kundikanganisa, but ndinoramba ndichipusha, ndichinamata kusvika ndabata chiratidzo. Ukanzwa tiri pano tiri ngatiuyei takachena, tiri kugadzirira future yako. Ndinari kundinzwa here panapa kuti get ready for great things. Get ready for excellence. Ashtada kuti woramba uri pa same level. Why? Because God is calling you higher. Is somebody hearing me in this place? Is somebody hearing me in this place? Zvino vanoseka iwenyu Mwari une kwaari kuendesa chechi yake. Ndinari kundinzwa here pano vanoronga ihenyu, but basa rako unoriwana. Ndinanondinzwa here pano. Ndosaka Bhaibheri rataura rikati, if the clouds be full of rain, they empty themselves. Ndinari kundinzwa here pano. Weva roko rwako ndikuona. Nyaya iri kuitika kuna Ecclesiastes, igarai pasi vanhu vamwe atindiyitsanangura. Nyaya iri kuitika kuna Ecclesiastes ndeyekudai. The reason why Mwari wasiri so much concerned nefoundation yawatangira, vari so much concerned nemapedero ako, inyaya yekuti Mwari vanoziva kuti all things work together for the good. Hello? God is so much full of faith and understanding kuti pese pawapinda napo, it's working for the good. Hello? Saka uchaona kuti start yako haina problem na Mwari. Vari chino havana basa kuti project kana vakatiita huku dzinombofa dzese. He is not concerned with that. He is concerned with the greater end.
Why mwari muchishanda nemashandiro akadaro? Ukatarisa scripture. You know, if the clouds be full of rain, they empty themselves. Makore kana akazara nemvura akava so pregnant, ndo paanozvidurura panyika. Hello? But mubvunzo wangu ini ndoti makore anozara sei? Ndosaka uchiona iwo kuti mvura izonaya, zvinotorera nyika kuti itombodziya, huswa hufe, mashizha adonhe. Izvozvozvo heat iripo inenge ichipisa iyoyo ine kamwe ka effect kari kushanda for the good. Panenge pachiitika inonzi evaporation. Evaporation yaikaitika panozoenda nekuda kwemhepo dziri mudenga kunotanga kufomewa makore. Gore riya kana ranyatsokora ndopaunonzwa vanhu vakuti mvura inenge yakuuya. Chavaona vaona kuti maunganiro emvura apa inenge yawanda zvekuti yakuda kuzonaya mangwana. Hello. Vatanga vaita look into the situation on the ground. Vakaona kuti no, nekuda kwekupisa kwaita zuva kuchanaya mvura zhinji because of the amount of water yatobva pasi. Saka paya paunopinda the smaller kana kuti paunopinda matangiro anovava, izvozvozvo zviri kuita kuti upushirwe pakunamata. Nekuti kuzadziswa the greater future kunotoda prayer. Handina andinzwa apa. Zvoda kuti hakuna dambudziko rinowira munhu rinofanirwa kumukurira. Dambudziko rese rawira mwana wemunhu rauya kuti rimuwedzere rimusundire kuna Mwari. Handina anondinzwa panapa. Dambudziko raiva neintention yekuuraya raunza evaporation. Prayer yako asenda kubva panyika yakusimuka kuenda kuna Mwari kuti Mwari muri Mwari vanogona. Makazvitaura mushoko renyu kuti munoshunurira shoko renyu kurizadzisa. So God now, because prayer is ascended to heaven, He answers. But when God answers, one of the vatisho, more than what you can think or imagine. Andina nondinzwa pa chechi yanasi. Ndikuparidzira chechi iripo ere panapa. Zvoda kuti matangiro ako ane kamwe kakushandira kanokusungira kuna Mwari. Iwe ukapfeka patapata chirega kuita godo, ukapfeka patapata chienda kuti Mwari ndinokutendai ndiri kupfuura nepo. Handina anondinzwa panapa. Chaita kuti ndimire panapa ndiparidze unakirwe nemeseji inhau yekuti ndakatomborara muchitangwena makore akawanda. Ndirimo ndikatanga kuita hasha nekuti ndaiona Santa Barbara, ndichiona dzimba dzakanaka, vana Cruz, vana Michael vane mabot, ndikatanga kugumbuka kuti kune life yakadai ine ndiri muchitangwena. Ndikatanga kukoka hasha, ndikati not in my time, not in my days, not in my generation. Saka chitangwena chakatoshanda kuti ndiwedzere munamato. Handina anondinzwa pano. Chitangwena chinogona kuita kuti mumwe aroye, inini chandiita kuti ndinamate. Zvoreva kuti dambudziko rese raunopindana naro riri kukusundira pamabvi. Usati wafonera vatete, imbodaira John 3:16 kuti Mwari yakadanika. Usati washedza gogo, imbodaira John 1:1 the word became flesh. Usati wafonera Iboita Acts chapter number 1:8. Ndinakundizwa here pano. Varume weda muzikwari zero problem. Problem ndekuti munhu apinda aita sei. Ndiri kuti kana ukapinda nepano manika namata, daira ameni ndikunzwe. Weva ruoko rwako kuna Jesu. Weva ruoko rwako kuna Jesu. Ndaona vanhu vanorwa attention. Vanhu vanogwa attention. So whatever you are going through in life is for a season, and it's for a purpose. Chaita kuti tizogona kudzinga madhimoni inyaya kuti takatomboroiwa tichivota nyoka dzakasunga mabhandana titi vanhu vanofoira zejesi izvozvo ndo zvakaita kuti
zhinji. Ndosaka Bhaibheri razoti kana usingazive kuti mabhonzo emwana anogadzirwa sei mudumbu maamai, haungaziva nzira dzaMwari. Zvoriwo patiri kufunga kuti apa panondiuraya, pane nzira yaMwari iripo. Handina anondinzwa ndiri kuparidza ndoga. Makazvarirwa masabha apo ndiri kuzviona. Isusu takazvarwa tiine tsoka. Uchiti ukadziya moto nesadhaki bhaibhata yaiboka, yaikucheka mutsoka. But izvozvo zvakaita kuti rambe nhamo. Takanga tisingagone kuverenga Bhaibheri, but takatanga kuverenga nhamo neupenyu. Ndichiti ndikapinda mutaundoona vamwe vari paATM, ndikapinda mutaundoona vamwe vachimwa spring water, ndichishamisika kuti imvura yakaita sei. Izvozvozvo ndo zvakazoita kuti tisvike patasvika nekunamata. Why? Kutanga tiri vanhu vadiki ndo zvakazotikudza kuti tiri vanhu vakuru. Problem inoitika mugeneration yedu ndeyekuti vanhu vanoda inonzi instant makeup. Mazuva atiri kurarama anonzi microwave generation. Hello? Ndoparidza iri pano? Ndoparidza iri pana? Mazuva atiri kurarama anonzi microwave generation. Microwave generation zvainoita ndeyekuti kana chimboto hai wabva kubasa chiri cold, vana amai vamazuva vachitanga kubika vadzoka, unongowa kuti uchingopinda mopo wamicrowave chiti zhii, paudzoka chinenge chichipisa. Kwava neinstant coffee. Chikafu chatiri kudya kunoku unoona chero chitsanya unochigena weight. Why? Chagadzirwa zviri instant. Ndina anondinzwa here pana? Kune inonzi instant makeup. But the problem yaitika negeneration iyi ndeyekuti chinhu chisina foundation. Makundikanganisa tsana. Chinhu chisina foundation, chinhu chisina patine muti, kukaya mhepo chinowa. Ndinakundidzwa? Ndinakundidzwa here pana? Chinhu chisina nhoroondo yepachatangira hachigari. Ndosaka uchiona kuti mamilioneya anoropafadzwa nemari akangoihwina nhasi 1 million Pastor Kondani, pfungwa dzake dzatanga kuoperata at $1 million level. Achingobata $1 million chatanga kufunga imota. Mota yakaona mbuku inoita mari, inoita 100 and something thousand, kwasara 900. Apedza kufortune izi mota. Tikutaura mota. Apa kataura mamiliyoni takutaura mota, vana Porsche Panamera, mota dzine mazita nemutupo, mota inoita Senem. Inobuda mumanhamba, rekudhodhera C220, inobuda imomo inopinda mazita kunzi inenge yakonzizvo Lamborghini Diablo, Lamborghini Aventada. Imota imota inenge yapiwa mamwe mazita nemasenemu. Zvavana nemasuta tinopfekaya. Pane dzimwe dzokuti ukapfeka munhu akakuti you are wearing a suit, unoti no, it's not a suit, it's a Claudio Marantini. Wokuratidza zipa. Womudza kuti it's a William Hunt. Mbota rikabhatira kuona kuti rakanyorwa kudini. Eda yakanyorwa kunzi slim fit size 38. Haana kungonyorwa mazita. Satani murewe nhema. Eda rikamuda tirimuona size hapana chakanyorwa. Kumwe slim fit. Kune imwe mhando yebhashi yakanyorwa zita kunzi Giorgio Armani. Ndinakundidzwa saka uchaona kuti milionea munhu wewe angotanga kubata so anobva atanga makona zvakaita makorokoza kwekwe. Waiti ukabata chimukute teksi dzaiterera nemabhachi.
magirlfriend ane mulimwe taxi iye ari muliwa bhachi riri mune imwe vakapinda mushopu hembe dzavakapfeka vaitisiya ipapo vobuda nenyawana haaipoera namugara kadoma kana kwekwe kana gwera anoziva kuti chikorokoza chaita sei vaipinda netrinam town vari zvinyawo but vaikuda vakapfeka hembe dzinodhura ende aibvadzikana nepasi uri kuona mani hapana investment saka uchaona kuti munhu aita instant millionaire anobata mari but after a month anodzokera pakupemba why because anotenga imba anotenga mota inenge iri 6 liter yes anotenga mota galado imota iyoyo ndoyaanotenga kuti ukatsika so 4 liters dzapera ukangotenda kudai 6 dzapera besaka kuona kuzimbabwe kwakasara mahama akamboshupa but yezvinezvi angova zvigwenje huku nemangonzo anogaramo why because haakwanisi kumaintaina life at that level saka uchaona munhu ari instant millionaire anokurumbidza kubroka why pfungwa dzake hadzioperate at that level ukamupa 3 months anokotenga izvozvo manamba mudiki zvinonzi musageza mapoto musakwesha nejecha kwesha ine shuga musageza gezai nemazoe zumburudzai nemazoe mombe dzinopirwa makabeji mombe kunzinga musavhurira dangara mombe kumushamai ngadzipiwe makabeji asi kuzuva tiri kuita mari iri kuita sei iri kupera neshamwari dzese dzinobva dzatouya ipapo exactly dzauya dzose ipapo yese inobva yati wa ndinanonenzwa iri pano saka uchaona kuti chinhu chisina nhoroondo kana history chine dambudziko rekuti hachigari youth marelationship epawhatsapp haagare ndotsika madomasi here pano whatsapp ine language yekufadzana ndausi kumuona saka anogona kuchinja chero akafurauna anogona kutekisirana munhu kachisekerera kuti de yotasekerera whatsapp hairatidze munhu ndinakundidzwa here chimanje manje tinochida speed tinoida but kana tichida chinhu chinogara hachidi instant makeup instant coffee instant tea instant chakadaro hachilaste a lifetime ndinakundidzwa here pano ndosaka iwo uchiona kuti Adamu wekutanga mwari vachimusika haana kusikwa ari mwana Adamu wekutanga vasikwa tori yeni Adamu kuti munhu akura ane mudzimai kudhara havana kumbonyatso kuti vozivana sei submission yacho iwo unotaurirwa ukouya wodai hapana zvese vangukudzwa vakadaro in 4 days mudzimai atori papo Adamu atori papo vese vatori naAdamu dzavana kuenda grade 7 havana kumboita standard 1 standard 2 vango vese vari kucreatwa vari magraduates vane madoctorate but uchaona kuti nyika yakapinda munhamo namanje nasatani nekuda kweinstant makeup mwari akaona kuti panoita problem ndotaochaona ukangomuka kuti from nowhere washuti kwangomuka wapfuma unosara uchiti vhaira unenge kudhiraivha mota kusvika usiku uchitishanira tese unoita problem ndauna kuishanira hauna kumboishandira chawashandira chinokaropafadzwa unongoipakapo upinombora but kana usina unogona kuvisitira munhu wese sochimutekstira ndine foni yangu nyowani aiwa zvaitika nekuchimbidza ndinanini mari akaona kuti vanhu vanoita problem vakangotanga vari uko vamwe tikadai chimhonisana nechimutirei izvezvi tiri panapa tiri kuseka takadai because nhamo yatiunganidza haina tinyemera mariwo haina tinyemera une kumwe kwaunoda kuenda musiri pano but une zvimwe zvinongobata zviri bhiweni zvaukuda
omega. Keta toida ayo urushaya. Kuna kuma kurinani kwa umonza uti ndoe. Saka malika uya ino amplifiers zvingu muno kudara. Saka kumene chidosa kachizona munanoza ninge achinja. Zimayo wanasina kudai. Para sitaka kushanda paita problem. Ayo. Makawana na musina. Ya. Saka munekuti amuna vanhu vakadzidza kuita kufambirana nesituation. Ya. But musi wekuti izvo apiwa aisuzu kubasa. Am I boy? Vana vasati vadya. Panototanga kuita problem. Why? Hakuzi kuti achinja. Ndozvaari kubva kudhara. But zvaamplifyiwa. Ivhu riri pasi. Ivhu. Kana tikasakura tikapedza koshaya dzaro. Ngatidiridzei. Tikadiridza uchaona kuti pane kuda tumwe tumasora. Tumwe tonoshaya kuti takasakura wani akadzvana mbeu iyi ndiyani. Yagara iripo. But environment yaimeresa something. Ndosaka muchiwa vanotaura vanoti people in marriage they continue who they are. Saka ukada munhu ne wrong impression anozokontinua ari zvaari. Kwete mwana achikuda kwa Jehovah ati haya ndochinja nekuda kwako ndaisiya. Aisiya nekuda kwako because ane target yekuda kakuwana kukontinua. Saka kana kuchinja kuti wakudzokera aiwa ngobatana nekocha yangu. Let's continue. People continue who they are in life. Avachinji. Chero munhu akapretenda sei anongowira futi kwaari. Ndosaka uchiona kuti chero TV ikadvertisa sei mafuta chaiwo ekuzora madzimai. Iwe unongoramba uchotenga yako clay nedhoni. Chero pakabuda mamwe anonzi new release anoshanda yonoti ndiyo inondiitira. You continue who you are despite what is happening around. Izvezvi tikapanana mari kuti andiitese maidhikazi. Unonoshaya kuti maidhikazi yaita sei? Anomanifesta zvaari. Hello? So girlfriend vari kuchechi aiwa vatisataniso as right munhu anogona ane umwe munhu waaida ane kind yevanhu vanomuzunguza but nekushaya nezvigamba ndo vanhu vacho vanomuramba but because haasi kuda kuti ashande aisa upenyu hwake panzvimbo aatrakte level dzepfungwa dzake haadaro munhu anongoti arigatimboita crash program mazofamba manje magara anyatsogwa kuti ndaapa level iya anodzokera paakabva. Ndosaka uchiona kuti chero tiri kuno kuCape Town kuno unoramba uchidya sadza unotonetsa kutsvaga upfu unonetsa. It's not a problem. It's not a problem. Ndozvauri rurimi rwakajaira ende hausi wega. Tikatora mukosa tikaenda naye kuZimbabwe anoramba achitsvagawo zvake. Tikaenda nemuIndia nemuNigeria anotsvaga maspice ake. Why people continue who they are? Problem ndeyekuti ukasangana nemunhu ari papretense mode kana kuti ari pamode yekuti haasati amanifesta zvaari maiwe waita crisis. Ndopaivaona kuti hanzi zvinonzi pane kangaro kuti munhu akakura achengeta kanyoka achikafarira achiti hanzi achikabikira poriji kapfekesa mabhutisi oita sei kanyoka kaainako yo tora mapicha ainako apa makore achifamba achitanga achita sei yazokura manje rimwe dhei
that ndakuda kukurowa manje. Because I'm a king cobra. This is my nature. Anda, kusema naona zonaka ayo. Regai iwe natural zaidi. Hello. Ukaenda kumashaki ukaruma hizi problem ya shaki. Ya ndo zaidi. Hello. Saka problem ukasaka nemuna asante azonatidza zvaari. Unobona kuita dambudziko. Saka uchaona kuti Adam aitwa instant blessing. Instant nyasha akaita problem. Ndosakuona kuti muZimbabwe church yaita dambudziko risingaiti. Yes. Nekuda kweholy water, nekuda kwematauro. Vanhu havadi kutsvaga munana wavo vachinamata. Vanoti munhu waMwari endai kunonamatira tauro. Inini they do thega asi ane girlfriend. Haadi kutanga asiya girlfriend. Onamata zvine labor. Anoti ngatipiwe imamendo haana kuipa. Saka kumwe kukwira ndege kuenda kuNigeria hakuzi kuti washupika pashawa vanhu vaMwari. Inyaya yekuti watadza wega kuzvitsvagira Mwari. Saka uchaona nyaya yeholy water hapana zvakatangira kumapostori zvakuchechi zvakuzi holy water. Imvura kuchechi Jesu dai akasiya tipa mvura netauro. Chaanosiya pavanhu ishoko. Nekuti haasundorere tauro. Anosundorera shoko kurizadzisa. Ewe, amatauro tinowana matirawo vachitenda munani. Uribata so, opa vanhu, harigamimi, hazviti. Rinotoita power, kuti pfeka bhachi rangu, hayogara mota kuda dhimoni. But hatiise doctrine ipapo, because ndataura shoko pachinhu chinobatika. Ndo riri kushanda, but harisi tauro, it's the word behind it. Saka chiKristu chamazuva ano hari kuti hatina time yeprayer kumba tiri kutsvaga mari. Hatina time yemamorals tiri kutsvaga mari. Ngatitsvagei munhu waMwari anopisa. Isusu tinenge tiri mahedheni, iye ndiye anenge ari the magic king. Vafundisi vanobva tangwara tikati kana uchiuya paholy water uya ne200 rand inotengeswa. Bosi akaona kuti zvemazungu ndezvo hazvizivi. Atinoitengesawo kamuchira kuinamatira anouya matestimony nemvura. Uya totoichinja price yakuta 1000 rand. Tenga dambudziko ndapanda kuti chechi yamazuva iri kuda instant makeup. Saka munhu anoramba achikuda dhimoni every day. Waridzinga rei asakudzoka futi after a month. Womudzinga futi rei. Osamisika kuti life yake haisi yega kukwanisa kuattracta kuti Mwari anamatire. Saka anoda chinhu chiri external. Aona kuti kana tauro chikwanisa kutakura glory, but moyo, spirit and your body. Kana shoko rekuti okay, I speak a miracle in this town. Oh, tauro iwo mvoenda netauro woti ndakaisa paTV kataka kushanda haleluya. Wadii iwewe wana matiko kaenda neanointing. But unozviziva kuti mauri mune utsinye haibatire wakuda chiri kunze instant makeup. Saka tine varoi vari kukwira vachienda vane matauro vane mvura vane chii, but munhu anoroya. Ndoparidza here ndikatsika madomasi yabodza vanhu vanoda mvura nematauro haana kuimba but unoramba uri mucrisis yako haubude because Bible ndichakudzidzisai patinoita kuita masession edeliverance. Ndichakudzidzisai zvinoita mweya wetsvina. Unomboziva here kuti ukadzingwa dhimoni usina lifestyle inokusustaina rikaenda, Bible inoti unoenda mweya yakawanda woita wese. Zvoreva kuti Satani anotendera kuti deliverance iitike kuitira kuti uzoita wese.
Saka you become worse than your condition. Nekufanana akatikwe. Asi chipera kudaro unomutirwa mapuwa so bafoni. Right? You continue in your vomit. Izo zozo manje nobara wera kuita strong. Those are often what wanani ma problems over that very complex. Those are just not about why vanotevera a sign every day like this. Vanhu vovaivai after 10 years havachana mati. Kana kuti vaheretika vakutopinda imwe church chauta chichi. Hello. Saka instant makeup marova ine dambudziko. Vanhu ngavadzidzire kumirira Mwari achipinda nemashandiro ake. For since Jesu auya aiparidza zvandiri kuita izvi. Ininiwo ndakamira pano ndiri kuparidza maparidziro aita. Hapana chimwe chaakasiyira munhu anongotenda anogamuchira Holy Ghost. Iyeye they do beggar. Mahandkerchief munoanamatira vanhu vachirapwa. Zvinoitika zveshuwa. But Jesu wacho adaro. Handiti Mwari. Madi kungocreate ari munhu saAdamu wekutanga. But Mwari akaona kuti human race inoita problem pakatika instant makeup. Mwari unoita sei? Unotendera kuti autobatwa pregnancy Maria otoita 9 months. But ndiye Mwari ngaita 3 weeks. Ngaita 2 weeks ka. Maguriro ake gangoti naso mamusiya achitiserera achitela pamuna kudzoka muone achitochuna TV so muchimachokere munomona kuti ana unoita bhora pamuna kuti madhanda akubuda naanogara ndega panodzoka kuti ngaadzoka ane mudzimai Mwari haana kudaro. Vanhu vachishupika vari munhamo iye akatoita 1 month. Pane vanhu vakatofa vasati vanzwa kuti ari kuparidza achiri kudumbu. Mwari vakapinda mu2 months. Mwari havanyiswe nemunhu. Unomboziva here kuti mumwe munhu anoti haina ndiri zvokunamata Mwari uchaona problem yako ichapindira. Dai Mwari wairesponda kuproblem yevanhu dai tisina maspirit kids muroad. Iwewe unotodzwa kuti dai ndanga ndine mari ndaivatora vanhu vari kusvika. Ko Mwari nerudo rwake sei asingaresponde kune street kid iri muroad isina chikafu. Kune munhu achafa nechando kufa chakunzi dead. Mwari akamutarisa kudai. Totale utsinye ayo. Mwari anoda kuti munhu apinde muprocess atendeuke. Azive kuti Jesu ndiye Ishe. Otangira ipapo. Otomboita wonaita tiwa nechando. Vichitoenda zvichida mberi. Saka utaona kuti kune members akatoshaya. Jesu ane 6 months. Musi wanze azvarwa vakatofa vari vana vakatowanda. Mwari haana kuenda kunomisa. Kukaitika mariro asingaite muJudhea, Bethlehem, Juda. Nekuda kwemazvariro ake. But aite miracle. Uchawa kuti achizvarwa kusvika paanozvika 30 hapana miracle 1 inoitika. Anenge angoripo achidzidza nevanhu. Katori muklasi. Unoziva iwe? Nakutenda. Ari Mwari. Humility yekuti ari Mwari. Iwe ukangodrive akamota tikati uya uchaira unoita problem. Vaone here nestatus yangu. Get away. Ari Mwari. What is it? Lunch box. What is it? What guesses? Guesses. Other guesses. Baba bless you. This one A E I O U. Ari Mwari achiziva language yevanhu. Humility yakadaro. Kuna nokuveka mari mcheche vanobvairira ine mari. Havape kubasa raMwari. Nengovhairwa ndadai. Zvine 1 day Bible inoti pangu togonzi mene tekeo. Indofara nevanhu ivava. Kune mudzira Mwari kubereka mazine shuva. Okay. Saka uchaona kuti humility yake yese akaita 30 years. 30 years. Ndosaka uchaona kuti muridzi wekambani
akasvika pakambani akaona customer abva ivi muridzi wacho chaichai customer ikasvika hati makamirira ipapo mude amuzwana kiu ari kudaro unobva atoziva kuti uyo akaemployiwa wega unotozona kuti idzi shasha dzakaemployiwa wepo anoti makadi iwe unogona kutomignora munhu angachita nemunhu akada kudini bozanenge ari very nice madadziwa utarise kajini kacho kasatari kaikai kastonwashi kakafedha kajuzi kacho kebhodha wai mazuva akamupima auzogona kuti ndiye muridzi wozishamisika dzichipinda muofisi nenge yakanyorwa kunzi CEO kana kuti director bvunza manje vaivaanga vachitora boziva ndinge vamwe vangaikulewa vanogonochena kudarika muridzi wekambani wozona vaivakachena waifukidzira kuti aiwa shefu go vaiva wangandidaikana ndeyanho shefu in 30 years hapana chinorekodwa achirarama nevanhu achitodya mangai ainawo shuga ichipera yamari haanga asingagadzire munana tafa nenzara nguva yangu haisati yakwana aripo mwari vachigadzirisa order. Your beginning is small. Ndosaka vanhu vakati uyu Jesu mwana wakapenda vatoziva oita Christ hazviti because vakamuona achikura. His beginning was very small. Hello? Problem inozoitika manje uri pabeginning apa. Bible inoti kuno umwe unozvita kunge anazo iye asina. Koita umwe asina, koita umwe anazo asi anozvita kunge haana. There is one who maketh himself rich, yet he has nothing. Then there is another one who is rich, who makes himself poor. Saka tine problem nevanhu vekuti haasati asvitswa parofanirwa kusvitswa naMwari akutozvinzwa. Kambani yako iri kutanga iwe akutobvairira makastoma. Ngasatenga. Mira. Saka uchaona Mwari vakugadzirisa nhau iyi vanopa Jesu a history to begin with. Apa 30 ndopaunozoona manje dzoti dzoenda kugwenga padzinodzoka ipapo dzikuenda kuwedding majaira svika pawedding paipai poshoda futi ndopanoticherai iye wacho agadzira hamwe inoteswa nomumwe zvonzi aiwa waini yakaoma yagadzirwa pane nepao vanhu vakutomuunganira vakutokwira mugomo 5,000 vatouya but vamwe vaishamisika kuti muchinda takamuona ane patapata. Ndosaka muchiona kuti pamuchinjikwa vakamuti ko zvawaiitira munana vamwe chishunudza mapofu chizvisunungura kaiwe. Hello? The great humility. Chizvisunungura pamuchinjikwa Jesu aigona kuburuka ipopaya pamuchinjikwa paipai vese wane lightning imwe yavasati vaona. But ari panotanga kuchema, my Father, why have you forsaken me? Vadaro vati babangu, it is finished. Into your hands I commit my spirit. Great humility. Sakataka galataka dayo. Tendera Maria kugadzire. Hello? Tendera Mwari akugadzire. Yataura naMwari ndikati ukaona muri muchipatara makarara pamubhedha. Ona dzimwe dzasimuka. Dzauyawo pamubhedha dziri kucheka sotembera. Dzofamba pane mumwe mubhedha dzidai. Munotoziva kuti uyaita sei? Acha doctor. Always. There are always
ngatienderei Mwari ndiye dokta. Mbodisiyana nadaro shamwari anotigadzira. Abona weba mbeda wangu kuti makosorera wangu idani ngomimbo mwangu mapiritsi andapiwa ndeyako kana usingabhadhara chegumi usabhadhara iwewe haikona kudandifurira uchikadzidzisa bhajeting yekunyeba enda kuna satani wako. Ini ndakatenda anoti ndinochibhadhara. Kune vanhu vanoda kuenda neugena vanoda kuti tipinde vese mubhazi reugena. Iwewe haikona kuti ukauya ukachekota kuchoti iyaunena apa muchipa apa mese muri tu newe wacho watora wese kudarika akucheka bozi wao zikona kuti yakugwara ukaona munhu anokudzikisira prayer season yatapinda zakuti iye atova wese. Is somebody hearing me? Ukaona munhu anokudzikisira pabasa raMwari season yatapinda yeminana idozvanatova wese. Itokuchiza kwauziwa ita ugabana mufundise siya Mwari mugadzire vanhu vake neshoko. Mwari uchiumba chechi yake tine kwatiri kuenda, tine chiratidzo chatiinacho cheapostolic faith mission ndo chatinoteerera ichocho. kuSDA manosvikadai sikaridze mainstrument enda kuSDA. But kana tichiteera chimwe chiratidzo handei nacho tisvike kwatinosvika. Saka Mwari unotora time nevanhu uchivagadzira. Problem haasi kwakatangira, problem is how they end. Iwewe manje problem ndeyekuti unozvidefina nepekutanga hauzvidefine nepekupedzisira. Hello? Yes. Hello? Maunongoziva scripture inonzi ndichipedzisa inonzi declaring the end from beginning. Munoziva? Scripture inoti declaring the end. Ndisechere pa internet that scripture. Mungoti declaring the end from beginning. Anokwanisa kundishedzera scripture yeti patoteverenga in closing. Hallelujah. Just search for that scripture. Inoti Mwari vanoshanda and he declares the end from beginning. Nekuti dambudziko rinoiteka ndoti vanhu vanotsvaga kuzvidefina kuti handina nebasa ari kuzvidefina achiri kugadzirwa. Hati kuona zvikuitika muno tichiri kugadzira hauone kuti chacho zvinoenda nekupi. Nekuti kana imba ichigadzirwa sekushaparo achigadzira imba paine foundation paine chii you cannot see clearly kuti imba iyi two story because chaurikuona ifoundation igaraji chii you cannot see the bedroom iri pale. Ndosaka vachisimudza mazenge vachivhara vanosimudza mazenge vovhara kuitira kuti iwokoziva kuti kuri kuvakwa asi nzira yacho handizivi. Ndozvatagwa zvane bhaibheri kuti sekukura kunoita mabhonzo mudumbu raamai hauzivi nzira dzaMwari. Mwari vanenge vakairekta mazenge so life yako yakanamastika kuti under construction. Saka tese tiri panapa tiri dzimba dziri kurenovetwa, tiri dzimba dziri kuextendwa, tiri tsamba dzakanyorwa kunzi under construction. Hello? Dambudziko rinozoitika nderoti munhu anozvidefina ari musituation iyoyo kuti saka inini zveshuwa handina basa, saka inini zveshuwa dzinenge ndine nharo, saka inini zveshuwa ndifuna ndine problem yemakuwa accepta the status quo. Saka inofunga handibatsirike, saka ina handiti vanhu vanondivenga. Ari kuzvitarisa ari paprocess yekugadzirwa foundation. It's Isaiah. Yeah, Isaiah. Oh. Isaiah 46 verse 10. You know to begin. Iye unoparidza kubva pakutanga izvo zvichaitika pakupedzisira. Umbera maoko kuna Jesu. Inyore pasi.
Kupasha hatalaba. Mikatelelele kosa. Masika pai Isaiah 46 verse 10. Rechuru kurumutichi. Declaring the end from beginning. And from ancient times the things that are not, oh my God. Glory to Jesus. Church stand in down chino. Tendira mara gazire. Tendira mara gazire. Hakuna condemnation kumundu. Ndosa kuchona atiku define nela nezuro. Tino define nela nasi. Tino define nela kwa ndiswana mwana. Hello. Hanzi mashalilo amareka na wachishanda nemundu. Mareka na wachishanda nemundu. Ali a small infant, under 3 years. Watching them, doing the Karaka. Kanam Chida, Kasuna Chenu. Yes, baby. Come here. Come here. Come here. Come shut this cover. Don't worry. Imsakata is so steady. Right. I'm going to buy it. It's just become that's a one. But as a creator, when you are a doctor, can an engineer? Sakamarika no actually shade Zamanji. Another Melinda. Abamuti Melinda, you shall be a doctor. One of what you declare, so I want to man. But when I don't can achieve shade, one of what you show. Melinda, you are a doctor. Let me tell you what to declare end from beginning. I'm not going to say pass. Shut up. But I want to define a Paari. As he declares the end of Baba Kutanga. Sakototi, Mazaro, are on a destiny to be preordained. Now, could you are a doctor? I want you to shout, you are. Jadeta unasasa kutibani wanokadzirama film. Avatake kuita film ra gringo pekutanga. Madumbe ngobuda film onongobuda from nowhere. Azitangire ipapo. Film ra gringo rinopera vanotaka kuita pekupedzisira kweepisode. Ndoko vanotaka kuisa conclusion pamusoro. Votanga kuita vati riwainda kudzoka kumashure. Ndosa utona film yoka na uchikoona uchenda na rusoko uchikotaka na shudu asi ndiye gringo wani ndiye wani muri tasashudu obiswa chinjaje chokujena kuti afa komanafa. But ameno kurasa funga but bakupezira ona gringo yanu kudzoka giant film robera pero vofara dava kaita komana vakaita vatamba nepfungwa dzako pakati because vanga declare end. Yawa kuzoti gringo achawina. Saka vanotaka kugadzira dzimwe shasha dzinorovana naye apa dzinoita kuti iwewe ufunge kuti anofa but iwe endi kunokwanisa kuti gringo achamushuda nefuti. Anotsva zitika Rambo 3 anobuda ari 1 pa 100. Saka uchitanga so ripakata unoona vanhu 54 billion vachiuya nefuti ari 1. Unotaka kubatirana maoko mana vana vanourayana. Vanouraya unokutarisa kusaiti kuti anowairaro. Aiwa. Varibata pfungwa dzako because iwo vari kuzvati akazodzokera ari 1. Ndosaka choona kuti posta rake rizwa ari endi yake akabata zifuti kudai. Hariswi kumwe pese uko. Rizwa endi akadai. Saka muchiona film baba director wefilm haashavisi. Achibagara chanyanya ichi haashavisi. Because iye akaona mawords achibuda achinyogonzi the end. Saka Mwari neupenyu hwako huri panapo wakaona the end. Mawedza achifamba kudai. Ndobva ariwinda gore ra 1985 ndobva wazvarwa. Saka iwe uzvarwa rukoteera film so wapinda nepamwe pane bhabdi waya wati ndinofa iye ari kuziva. Ndosaka uchiona akati I am Alpha kutanga I am Omega. Muna Revelation apedza kudaro anoti fear not.
Unakuti roti ndakaifamba iyi ndikaona kuti hakuna miedzo inokukurira. Vana baba nana mai pandinopinda napo pese tinobuda. Ndinoprofita ndakamira panzvimbo tsvene unobuda chete. Kana uri unombe unopera, kana uri urova unopera. Ndinanondinzwa here pano. Kana kuri kushaya mari uchabata mari. Taura wega ita ndichabata mari zhinji. Taura wega ita ndiri munhu mukuru ini. Ndinacho chipadhuze. Uripo here unokwanisa kunyomwa ramangwana rako. Uripo here unokwanisa kuzviprofita upenyu hwako. Bhebhura here muJudha unogona uri muduku kwazvo. But mauri muchabuda munhu mukuru. Handina basa wakapfeka jojeti kana krimbling. Chandinotenda Mwari une destiny newe. Ndinari kundinzwa here pano. Whether ukarwara uchapora. Ukaita fever uchapora. Ukaita abortion, ukaita miscarriage uchabata imwe mimba. Handina anondinzwa pano. Matangira ako haana basa. Maperero ako ndiwo ane basa. Udzari padhuze newe kuti maperero ako ndiwo ane basa. Svika paunosimuka muuvepo hwaMwari. Ita ndichabata mari zhinji. Vanhu vachauya vachibhorowa kwandiri. Ndo vanhu vacho kwavari kutaura. Unenge uchiwaka watarisa kuti vanhu vanouya vachibhorowa kwandiri. Mwari uri kundigadzira. Mwari uri kundisimudza. Mwari uri kundiita mwana wake. Ndiri kuona kugona kwaMwari muupenyu hwangu. Simudza ruoko rwako rwerudyi utange kunamata Baba ndinokutendai. Kudzwai panyika nevana venyu muzita raJesu. Vakumhanyira kumabasa vanogona kutopa offering padhoo. Nezita raJesu kudzwai panyika. Nekuti muri mutsvene masikati ano Baba tinokudai. Tinokuremekedzai makalepotosha. Yantakapayarabasi. Yentelebeketelebekosia. Yakarashakata. Muri kugadzira chechi yenyu Jesu. Ndosaka ndichitaura nematauro iya yaJesu. Muri kuumba vanhu venyu Kristu waMwari. Rikelarasa. Muri kutigadzira. Tinobvuma. Tigadzirei, tigadzirei, tigadzirei. Tigadzirei, tigadzirei, tigadzirei. Tigadzirei, tigadzirei, tigadzirei. Yalabakashaka yanamaha. Yanakalabakashaka maha. Yanamashaka yanamaha. Yanamashaka talabaha.